Ya, tinotenda makadi tinotenda kusangana. Nguva tiri inoreba, nguva inorwadza, nguva inosirisa, nguva tisina kubvira tajaira, nguva tikushayikirwa nehama nevadikanwi, vabereki, baba, mai, mwana, murume kana mukadzi tisina kutarisira. Inguva yakaomarara, inguva inoda kuti tinamate, inguva inoda kuti tiise Mwari pamberi tigone kukunda. Tinotenda zvikuru ngatinamate vanhu vaMwari kwese kwatiri. Tinotenda South Africa tarangarirwa neMweya Mutsvene. Tamazuva matatu ndiri muSouth Africa, 24, 25, 26 September gore rino ra2021, mwedzi uri kuuya watakatasana nawo. Mazuva matatu vose vaya vanga vachiremba tipedzere nyaya dzedu paWhatsApp, paFacebook, pafoni, ndiwe mukana wemazuva matatu pasina anodzoka kumba tisangane neukuru hwaMwari, chikara chevaroi, chikomo chine nhaka, chiremera chemudenga. Tiri kuti uyai neMweya Mutsvene, tione tiratidzwe nekuziva varoi vedu pachena, 24, 25, 26. Saka ndiri kuti vose vane matambudziko, kungave kutsvaga mabasa, dzingave pfuma dzisiri kubhadharwa, dzingave pfuma dziri kurova, kungave kukwereta nekukweretesa, uyai tisangane neMweya Mutsvene tinunurwe mukati meupenyu hwatiri kurarama. Vasina misha, vakaitwa varume kana vakadzi vezvikwambo, uyai tisangane. Vakanzi vakadzi vengozi, uyai tisangane. Hakuna mukadzi wengozi kuna Mwari, hakuna mukadzi wechikwambo kuna Mwari, hakuna anonzi murume wechikwambo kuna Mwari. Uyai tisangane neMweya Mutsvene tinunurwe, ungava urwere, matambudziko api neapi zvawo, uyai tisangane nemuchinjikwa. Saka tiri kuti izvo, nhamba dzedu dzekushandisa hadzina kuchinja, dzepaWhatsApp ndidzodzo, +263 772 143 143, +263 772 143 143. Saka tichada kuti tizenge tine nhamba ichange ichifonwa direct. Naiyo WhatsApp yacho tichada kuti inge ine vanhu vanenge vachidayira vachirayira vanhu, uye tichakupa nzvimbo nekufamba kwemazuva kuti tizive kuti tinenge tiri papi munyika yeSouth Africa. Saka tarangarirwa Joburg, Pretoria, vana Midrand, hatigare takagadzirira tisangane neMweya Mutsvene. Nevari kure naCape Town, vaya vasina mukana wekuyambuka mabhodha ari kunetsa munguva yatiri, uyai tisangane. Inguva yekuti tapiwa mazuva ekugadzirira Cape Town, Durban, vana Northern Cape, uyai tisangane neMweya Mutsvene. Mazuva matatu tichange tiri pamuzinda sekureva kweMweya Mutsvene. Haleluya. Ndipo patichasirwa musha, patichasirwa sangano ringe tichinamata, vanhu vachiuya kumasvingo vachiwana kukuisa munamato, vachiudzwa kuti vangaita sei mukati mekusangana vanhu vaMwari vachinamata Mwari. Tisaramba tichingoti nhasi taonana, tomirirana kuti mwedzi unouya kana gore rinouya. Saka tinenge tichipiwa sangano, tichisiyirwa sangano, kuvhurwa kwesangano. Saka tiri kuti South Africa marangarirwa madiwa naMwari, muchange muchisiyirwa muchipiwa musha wokunamatira. Iro yedu haina basa kuti mupostori, hausi mupostori, uri kereke ipi, marudzi eshe, hazvina basa nekereke. Mazuva aya haana basa kuti unokwanisa kumbosiya Anglican kana Methodist ngouya for 3 days tichinamata Mwari. Haisi mumwe wanzi watotenda ukasi, kungouya tichinamata kwakakosha mazuva matatu. Haleluya.